Yamaranga akati musaenda kupolisi nevana zvanotaura nezvamunoteerera zvakasiyana. Ndefuti munobvunza kuti mune makore mangana kana makore mangana. Zvakanotaura zvakasiyana. Unotosungwa. Baba bati aiwa ndawina nevana vangu 3 jet. Tabva taenda kupolisi kuita tasvika pagedhi. Murume watete. Ndiye akazokutengera hembe dzeKrisimasi. Akuamamisa ndavauye ndokudai mese nanetsai wacho nemimi wacho ndokudai. Netsai ndiye. Inini isinairi zadavira kuti atisiti mbavha disi mapenzi. Tokunokuta kudzokorodza izvo sokutakai futi kudadze kuti inini handisi mbavha ndisi mapenzi. Zvanzi naiwe maine nyasha. Ndimamisei Elizabeth saka ndakaufura ine chitina. Zvanzi chitina chako chasvika pandiri. Nguva zhinji tinonzwa nyaya dzakawanda dzinenge dzichiitika mumatare edzimhosva zvikuru sei kune matare edu echivanhu ana mambo. But isu pano paUtindi TV kazhinji kacho tinowanzokufambira nyaya kuenda kudzimba kwazvinoitikira chaiko nedzisati dzamhangarwa tinovhendenyura touya nadzo pano pachivhidhivhidhi. Iwoyo ndo hunhu hwedu pano paUtindi TV. Sezvataita zuva ranhasi uno tashanya kunzvimbo yeAdha Transau kumaChina kwaOdzi mudunhu raMambo Zimunya. Ipapo regai ndibve ndajekesa kuti kana tichiti Odzi toti mudunhu raMambo Zimunya zvinoisa confusion kune vamwe. Ndakambonzwa mumwe akanyora mucomment section achiti Odzi iri anda Marange. Regai tijekese kuti kana tichitaura Odzi tiri kutaura Marange naZimunya ipapo nekuti pane rwizi runozi Odzi runoganhura kuti Adha kuside rekumabvazuva Odzi location kudivi rekumawirira asi yese iri Odzi. Saka nhasi tiri muAdha Transau kumaChina mudunhu raMambo Zimunya iri anda Odzi zvakare ipapapo. So kune chiitiko chiripo chekuti baba vapererwa vagumirwa avachazivi zvekuita kuti ndoita sei nokuti baba ava vakaita madzimai maviri atinotiriya barika. Mai guru vakaramwa vakati no ina handigoni kugara pabarika regai ndirove mabude ndakananga kumba vakaenda nevana vavo vasikana vaviri ava vatinoda kuti tinzwe panapa vachitaura. Vana ava vakazoteerwa nababa. Baba vakumbovadawo kuti vauye ndopa vakasvika uchitadza kugarisana zvakanaka namainini pakabude bata murefu bata mupfupi. Batai wenyu wangu unopenga pachitemanwa nematombo kwete zvemafanizi uye hapana kana kuremekedzana. Pane anonzi matambudziko hama dzangu. Pamwe pacho unozotoona kuti yangu nhamo pamwe iri nane. Saka tasvika pamushapa tatanga kutaura nevana kuti tinzwe kuti vana vari kuti chiko uye chii chiri kunetsa pamusha apa. Hapana rugare panongori nekumhanyisana. Saka regai tipinde munyaya yedu yezuva ranhasi. Regai ndikupei vanasikana ava vachizvitsanangurira kuti chii chaizvo chatora nzvimbo pamusha apa. Yesi musikana. Niripo. Ndiani uyu? Nonzi Shalom Mwashita. Shalom Mwashita. Saka Shalom Mwashita unogara nani? Nogara nagogo nababa namainini nehanzvadzi dzangu. Oh. Nemunen'ina wangu. All right. Uri grade ani? Ndiri grade 7. 7. Usati wanyora? Uri kuenda here kuchikoro? Handisi kwenda. Enda. Sei usiri kuenda? Kambomira kuenda kuchikoro. Wakamirirei? Dai ndaona mama wangu. Ndaona mama. Saka unozoenda kuchikoro kana wakuna mama? Kana uri kunoku hauendi kuchikoro? Ndaenda handisuda. Hausuda? Chii chiri kumboitika panapa? Uri kugara zvakanaka here nagogo nadhedhi namainini? Namainini handisi kugarisana zvakanaka. Enda. Musi wa1 January New Year takabva kwaRukombo paNexta. Foni yababa iri pachaja. Elizabeth bata kuti pamwe ndingaita ngaradzawo mavhidhiyo nababa pamwe ine moto. Zvanamene yachachi vaigesa mwana wavo pasera. Zvanzi namene yachachi siyai foni iyoyo vaitsura pafoni pauya vaitora voisa pawindo. Ndingagesa kamunasha
tasvika vakanzi mubama ndati munai wabva wabvisa hembe zvanzi ndakugesa saka vakanzi mbama inezata kuti tanga kuseka ndati iyo yana tina nanyasha chaita nini nengorowa tizai takuti tanga kuseka mene nyashabva kuti vana mahura vanoshupa takuti tanga kushupana tichiti inini mai vangu havasi hure imimi ndimi hure uyu mai vangu pamwe vakahura nobabonya vakazvara imimi kana makaona vari hure imimi ndimi mutori hure makaivazoparadzanisa musha wangu namai vangu bhozi imimi munoudza mai vangu hure makaona munhu asiya here zvanzi mai vangu ndotovaziya this time ndavauye ndikutovada ndakuvatsemura ndikutonhuhwirira cheni mumaoko paipe vakandidhirira ndine nhumbu ndakuvamamisa ndavauye ndokudai mese nanetsai wacho nemimi wacho ndokudai. Netsai ndiani? Netsai ndisisi wangu akarohwa. Okay. Zvanzi uyu Shalomu wacho anouye uyu Shalomu wacho yo saka une mhepo wakabatwa kumaprofita kuti une mhepo unotoshandiswa ndamudati komundudza kuti ndine mhepo ndakafumura zvenyu zvamukaudza uchechi unofara nazvo zvanzi bwanyarara tavata rimwe zvaso tavata guju unoramba mawo wakati murundudza kuti mune mhepo ko ndikafumurawo zvenyu zvamakaudzwa uchechi ndezvei vakafumura unzi mukushandiswa namai venyu pamunongotiza murume nemuchingonzi munongonzwa mudzimenyu muchingonzi tiza murume vakaudza kuti pamakapisa magemenzi muida kutiza murume hamuna mutize zvandakamutiza zvanzi rimwe zvaso takuta guju noradu takatatora foni yavo ivo vaenda kumarecho nababa vanga vaenda kuchikoro tisina kuenda kuchikoro tavatatora foni yavo nemazepe tavatatochinja tisina kumbogesa tavatauya kuodzi tavataenda kuodzi tavatasvika tavataflashirwa foni nemumwe murume sanonzi Joka uyu tavatati isusu taflashirwa foni tada kuitengesa manje tavatasvika pane mumwe murume so abati murume wacho hapo tavataenda musikana so abati ndine chikoendiketi imwe tikendi yangu handisandapiwa nemunhu waendaenda yaida kuita 40 tati alright kaitiende kuite kumwe tenda pane mumwe murume so pasaidi apo malocation uko tabva mutengesera abati atanga ati 30 tabvati inoita futi kusvika kwada kuita abati ndikukumbura umbovhura foni yenyu inenge yakafe avaivhura zvanzi uku kuzasi uku hakuna zvinhu zvakakwana pakuvhara paenda kumberi kwacho bati hakuna zvinhu zvakakwana futi saka ndikuupai $25 mumwe musikana so wanga tinaye anogara road 6 akabhatura line abvati ndipeiwo $1 tamupa $1 tavataenda tasvika apo panotengeserwa pamusika musikana akatora line raiva mufoni akatora line akaenda naro $1 tasvika kuroad aizvitorere hanzi ndipe yangu ndipe yangu ndirishandise yanga iri shamwari yenyu tabva tasvika apo parodhi yekuenda kuriverside tabva tanzi navamwe vamaiso mukuenda kupi tidaenda kuriverside enda kwarani anzi tabva tamisa imwe mota sosvanza mukwane yakazara yadarikira baba ubva wauya Elizabeth muchiri parodhi ipapo tichiri parodhi baba ubva Elizabeth manya machokochoko kunohwanda but baba ubva kuti Eliza buda tienda kustomborowa handei kumba hamstomborowa handei baba ubva ndibvunza kuti une foni yevanhu here zvanzi ndati ndinaherisa zvanzi alright Elizabeth enda unotorwa mamwe kasopa ngakawanda Elizabeth auya Elizabeth ati handei baba ubva kuti handei tabva taenda papolisi tatanga taenda notora foni yacho kune munhu waita kuti amupa mari yake abatipa foni yacho taenda kupolisi saka baba vakati vauya ubva vati handei tondotora foni kwamaitengesa tabva taenda noitora maitora mubva madini amaenda kupolisi tabva taipa varidzwa ene
baba obva kuti hande vakapa variziva pi maine nyasha vanga varipo baba obva kuti hande kupolisi zvanzi nevamwe vanonzi mai Marange hapana kupolisi uku makaenda kupolisi uku polisi mira to bva maenda kupolisi mai Marange vakati musaenda kupolisi mai Marange vakati musaenda kupolisi nevana zvavanotaura nezvamunoteerera zvakasiyana ndefuti munobvunza kuti mune makore mangani agari makore mangani zvakanotaura zvakasiyana notosungwa baba obva kuti aiwa ndakuenda nevana vangu 3 chete tabva taenda kupolisi kuita kuti tasvika pagedhi right masvika kupolisi tasvika kupolisi tabva tasvika pagedhi pane vamwe mapurisa so 2 tatanga kugara ipapo patikasvika zvanzi vana vangu vaiva ndavaona vanga vatora foni kuti vaende kuna mama vavo zvanzi alright uyu zvanzi garai pababa vana garai apa tavatagara zvanzi zvaita kuti vana ava vabe foni vaende kuna mama vavo chii chakaitika tava tatsanangura kuti zvakaitika mainini vanondishungurudza vachiita sei vachititukira mai edu kuti hure vachitukira ususu kuti tine mhepo zvanzi nemapurisa baba henyu dzokerai nevana pagedhi vana musatombopinde mukati munonyura chekonda kusara nemukadzi wenyu mese zvanzi alright tabva tadzokera pagedhi tabva tasvika pamakombora taona vakagara ivo mene nyasha vacho zvanzi namene nyasha uyu zvanzi chiko kupolisi kwacho namai Marange baba obva tsanangura kuti tangodzoserwa pagedhi zvanzi baba munonyura dzokerai henyu dai pasina kuti mapurisa akatidzosa pagedhi dai baba utaura kuno dai vari kujeri uyu inonzi chi uyu mai Marange obva kuti ndozvaitika tava tasvika pamwe so pamberi so pane mmengo yakawandisa so pambuya apo anzi tava tasvika pabaya tava tatanga kupindirana nawo rafu vachitipindirawo rafu inini chivadzoserawo rafu mainini macho vachinditaurirawo rafu inini chivadzoserawo rafu zvanzi ndokumamisa wanza Shalom eza but ini ndakutodzokera kupolisi ndiana vada Eliza usho vandakutodzokera kupolisi wabva wandibata kola ulaiso andapfeka hembe yagogo yabva yabvaruka apa neapa yabvaruka ndati Eliza bva yane chidhina bva watema apa mainini vavo kuvatema kuti muda uroere Shalom ndanga kuakandira mapuo tichivatema tavaenda kumba ndopatakasangana nemubhaibai okay saka kubva pamakasangana neni muchibva mauya kumba namainini nababa hakuna kuzomboitika zvimwe here kusvika nhasi aimbomira kusvika nhasi hapana kubva paya pamakabva uko kusvika nhasi baibai makuseni acho handiti vakaenda uko patsima apo kunowacha ini mai Marange vacho vabva kuti ndiperekedze kusvika pasasapo ndokutya kumbodarika pachikoronga ndopavakazobatana baba vangu kuenda odzi mai Nenyesha vabva tanga kuti mai Marange vakabvunza kuti nezoromani here ko ndakanzonge maicheme zvanzi ndingachemedzwa nembavha here nemapenzi anzi inini nairi zadabva ndati hatisiti mbavha hatisi mapenzi tokunokuta kudzokerodza izvezvo kutakai futi kunadze kuti inini handisi mbavha handisi mapenzi zvanzi naiwo maine nyasha ndimamisei Elizabeth saka ndakakupfuura ine chidhina zvanzi chidhina chako chasvika pandiri chasvika pandiri zvanzi tabva tatanga kutukana naivo toti mhanza iro ndo rinokupfurirai ivo bva wanyarara tabva tanyarara tatanga kuya kumba rimwe zuva so panakana madays zuva rakaya baba kubva uko kumakorokozo kwaBNC panakana mazuva ari mangwana acho nezuro wacho ari nezuro wacho takashupana futi
Zuva nenyasha akabva kumashopu naTina. Tanonga zvimadhaka tichidya. Ndatema Tina bva takati se uchema. Ndati Tina wakutochema patofungidzwa kuti kutotamba newo. Wakutochema nenguva iyoyo. Abva toti mandifura apa. Mai acho wabva kuti Tina yakuno. Tina vaenda. Nenyasha meno anga arasa hove asvika ne2 pamba. Abva ndakaumirira panapa enda unotsvaga hove idzodzo. Avaenda. Ndati ko nenyasha watukire kuti imbwa. Tabva taenda kunosvika apo. Yabva aenda unomira apo. Tamutevera naElisa. Ndabva ndamurova. Abva amurova. Abva adzoka akamira padanga. Mai acho abva kuti murare nhasi munoda kudiscipline muzvinzwa here. Zvanzi ndoti discipline. Uyai hapana zvamunombotiita. Inoedzera zvamabwe. Gogo abva tanga upopota achiti inini handidi zvemuedza vanako makakwadza mwana wevanhu. Siyai zvakadaro Shalom. Tabva gogo abva ndakutoenda kwadzingiri. Ndakutoenda izvezvi. Zvanzi nagogo. Uyu tabva wabata gogo kuti hatiyasvita. Zvanzi gogo. Mai nenyasha ndoti gogo. Mune namba dzadzingiri. Zvanzi ndinadzo. Zvanzi dzingiri foni mangu. Vapiwa foni mai nenyasha. Vafona kuna dzingiri. Zvanzi munokwanisawo here kusvika kunoko. Zvanzi ndinokwanisa kusvika. Handikwanise kusvika ikoko usiku uno. Handitombokwanise dai muri mumato yako. Zvanzi kwakanaka. Zvanzi kwakanaka bichana but kwakashata. Nenyasha wayo. Tabata mai nenyasha bebereka mwana wavo mudiki usho. Nenyasha naTina vachienda kuchikoro. Tabva taendawo nesu naElisa. Tasvika kwadzingiri. Ndadzingire. Chii chikuitika kumba uko? Ivo wabva tanga kutaura. Kuti vana vangu vetese. Auta basa rangoti ndakabuda votaka vana vangu. Kati vana vacho vanodenhereko. Tati vana vacho vanodenhereko. Nai security dzingire vatsure vazive kuti tiri ana sisi. Ndovasadeni vanhu vakuru. Tati mene achabva tanga kutaura achiti ininika handidi zvokuroverwa vana vangu. Vakabarerwa vanoziva here kubara kwemwana. Tati dzingira bhati chitaura ivo vana. Takataura kuti mene nenyasha kuti titangire kukonana. Vakatuka mai vedu avo kuti ukuri. Amena vazivire kupi ukuri hwavo. Mene kuti chii. Vanotopengera amai vava. Mene kuti zimhanza ravo ndiro rinovafurira iroro kuti vatuke mai vangu kuti uye. Zvanzi imimi mai nenyasha. Uyu udzai murume wenyu kuti imimi musaite se musarove vana. Udzai murume wenyu kuti mubatsirane kutsvaga mari. Mese muri 2 pamwe chete. Muendese vana ava kuna mai vavo. Nadzosera pamakaita sepamakavatora. Kana musingade izvozvo budai pamba ipapo muende kunoloja. Mozoudza sekuru vakauya vozosvika kunoko. Baba wausha. Tabva kwadzingire baba mangwana acho wabva wausha. Baba tatambira ari kunzira kuti wabva atosvika pamba. Baba vanga vaitaka kudhakwa so. Meno vanga vatodhakwa nekambucha. Tati baba hanzi nadzingire kuno zvanzi ndisi kudai. Patopinda mumba baba. Baba vanga vaine chingwa nedrink. Wabva waya nacho baba. Wabva waisamba maomo. Isusu nagogo wedu tinobika take 3-4 mwana watete wangu. Naiwo gogo naElisa tene. Tinobika 3-4. Saka iyo baba dai vakatadza pakauya nelofu 1. Dai vakauya nemalofu 2 kuti kwagogo 1. Subed 1. Baba vati pachi obva pagogo $10. Kuti ende munotsvaga ufu kwamashere. Taenda kwamashere nagogo. Taenda kunotsvaga ufu $10, $7 ufu kwamashere. Sorry, $3. Gogo $2 wabva bhatara chikwere $1. Vatatenga drink.
kuseye kuna mama wedu etena na malife yakanaka. Mama neziropa wakafona tichibva odzi anzi inonzi baba netsai dzosera ichi vana vangu kana musingagone kuita kuvachengeta zvakatara mama wangu. Saka iwewe uruda chii kuti panyaya iyi chauri kuda kuti chigadziriswe chii? Apana chanomboda kugadzirisa inini chauri kuda urudei? Inini chanikuda chete kungoda ngoti nditeze ndikwire bhazi ndiende kuna mama wangu. Okay. Ukaenda kuna mama uchazodzoka here uchiona baba? Ndinotodzoka ndichiona baba wangu nehanzvadzi dzangu naguku wangu. Komaini ndovaona kuti ndokama navo vasiye. Unovaziva? Ndimai vangu. Waugone kuregerera? Kuregerera muda ndikamai vangu. Ko mukayananiswa vakati osori kuvaudza kuti sori ivo vakakuti sori unovaregerera? Vakakuti sori unovaregerera? Ndingovaregererawo dzenguva iyoyo but inini ndaona na mama wangu. Handikureva kuti unenge wakuna mama wako wauya uzovaona ubva wakuti sori wanangu sori takakanganisirana paya ngatichiwirirana asi muchigara yenyu kuna mama wenyu. Ndongoti ndakuregerera sori yo nemipo. Asi unenge waregerera? Ndinenge ndatovaregerera. Oh, thank you. Good. Wagona. Watinonzani zviya? Nonzi Shalom Mashita. Shalom une makore mangani? Ndine 15 years. 15 years. Ko Eliza ane makore mangani? Ane 12. Ane 12. Okay. Ava itu vaviri saka tanzwa wekutanga chiregai tiende pane mwana wechipiri watataura naye zvakare ipapapa. Anditika mainini varamba kutaura. Mainini vati andisi baba vevana avo ndo baba vevana pedzera inawo ina handina ukama nevana ivavo vanga voto ndazosiya ndavaudza kuti mhai mukaona vanhu vauyawo pamusha penyu inini hamundizivi ina handikuzivi chimbotangai manzwa kuti vari kuda kuti chii pamwe munogona kubatsirika zvikazi handina kana basa nazvo uye handina kana basa nemunhu. Yes musikana. Ndiwo unonzi aniwo? Eliza. Eliza ani? Mashita. Mashita. Ndoko unogara iri vana? Unogara nani? Nagogo. Nagogo chete? Baba. Nababa. Taurisa nani futi? Ani? Mama nenyasha? Mama nenyasha. Okay. Makagara zvakanaka here pana? Aiwa. Chii chiri kunetsa? Kugara chinetsa mainini. Mainini? Munonetsana pakudini? Ukatangira nyaya yaKrismasi vakauya baba naivo havana kuya nehembe dzekupfeka yeKrismasi mamene yachabva pahembe. Bhankuru bvauya kubva kuJoni bva vatitengera hembe kuti apfeka kuti atitamba Krismasi. Mangwana acho musi wa26 uyu bva Miraton. Baba havana kukutengera hembe dzeKrismasi? Mubva mazotengerwa nani? Nabhankuru kuJoni. Baba mukuru mukoma wababa? Murume watete. Murume watete? Ndiye akazokutengera hembe dzeKrismasi? Pamwe zvaita sei? Mangwana acho musi wa26 atitamba Krismasi musi wa26 mangwana. Vanzi batatogara zvakanaka musi wa26 takagara zvakanaka batatosvika musi wa31 musi waNew Year tatotamba New Year. Musi wa1 kana tatamba New Year tatotengera mabhureri titowirana mangwana acho ndipoko tangaonetsana. Asi pese paitika zvese pasina chiri kumbonetsa? Makazotanga kunetsana musi wani? Musi waNew Year. Chii chakatanga kuitika? Anyi muchataurawo ndombonzwa iye. Chii chakatanga kuitika kuti muzoti maakunetsana? Kanzi muri kundishandira mari yedu kwame maranga musi kupisawo ndipe hembe dzangu ndipise chatenga hamba kwanu vatipa hembe. Muri kushanda kwani? Maamuchishanda ipimo? Kwete kushanda chako chako.
waingoti temcherembera topei $1. mari kicho saka mainini vakati chi amuzongombonipawo mari engesavate hembe dzozopesa katora hembe dzevapesa hembe dzamakatengerwa nababa mukuru dzavo hembe dzavo dzapinda papi wati makatengerwa nababa mukuru vakazotipa kuti dzengei avazokupai dzimwe saka idzo ndo dzavakazotora kuti ndaakupisa nekuti imi hamusi kuvapawo zvamuri kurikichirawo ndo papane nyaya yacho right from there kubva ipapo bva zvazodii zvinenge zvatopereazviziva tagujura do tatova foni patanotengesa tadaendawo namamodo imi makagwejura dhoo rimwe zuva mbomatora foni yani yaiyo yamainini maamuchiitorere yakundoona mumwe foni ndo inokuendesa iyi takatengesa makatoitengesa makaitengesa mari 25 saka makazodii nemari yacho ubva tawapa makawapa mari yacho tada kuenda baba vatona vatidzokai patadzoka ateneonodzosera foni vamaenda kodzosera foni saka foni makadzosera mukapiwa foni makadzosera mari mukapiwa foni saka iwo zvauri kudaiwo ndezveiyo uri kuda chiiyo audzorera na mama kaudzoka kuna mama mama vari kupi muzaravani hausida kugara namaini ko mukataurirana mukatanga kuwirirana namaini naudi kugara nawo ndiriba nyangwe mukataurirana vakuwirirana namaini naudi ndiri ko kana waenda kuna mama wakugara kuna mama uchazomboda here kuya kushanyira mainini andimboshanyira maini yasinoshanyira gogo unoshanyira gogo ko dhedhe wako nadhedhe mainini wakatoawenga why andokatanza samai wedu inorefutanzaaso vakati asi mai wenyu pane zvimwe here rimwe zuva futi patadini patatera papa nenyasha pakati tukauti kuyembwa isu patakarova mama wavo vatanza mupinde mubada kudisplay naye vafonera uyo anonzi anoshana adzingire taende koko yakanzi vakangokurova icheti dhumirai pamuti muende kupolisi vanzi vakanga vati vada kukurova nekuti mamaita se nokuti tanga tarova nenyasha mwana wavo vamwamuroverei angati tukoti zikuimbwa okay saka ivo vakati da kukurovai mobva mafonerani mama ndobva vati vanetsai vana vangu ndavadzoka hamusingakwanisa kuvachichengeta akati muende kumapurisa ndiani idzengere makarohwa makamufonera akati kana marohwa modini moenda kupolisi ndambozongova ti moto kudini akakurovai kudhumira pamoto ndokudini kudhumira pamuti akurovai mudhumira pamuti kuti munyatsokuwara mochienda kupolisi zvina zvaane evidence ndianiko yedzingire muzukuru alright inyaya yakanaka wati unonzani zviya alright Elisa waita basa tazotaurawo nababa zvakare panyaya iyoyi kuti tinzwewo saidhi ravo uye tinzwe kuti chii chiri kuitika chaizvo pamusha. Regai tizvinzwire, nzwira pamwiri tsvimbo yarova dapi. Right, makadi baba? Ndipo makasimba here. Tinofara ndikutaura nani? Ndikutaura na Simba Rashe Mashita. Simba Rashe Mashita. Ichokwadi. Ndimi baba wa Shalom. Ndini baba wacho chaiwo. Na Elisa. Na Elisa ucho. Vandani chitaura nawo. Ichokwadi.
ndoda kuti mudaidzise kababa. Ichokwadi ichocho. Ndokumbirawo kuti pane zvatatsanangura nevana mamakateerera. Ichokwadi ichocho. Vawedzera here kana kuti vasirira zvimwe? Vane pasirira panyaya yehembe dzamene tsanangura here dzakapiswa idzo dzabuda dzataurwa nezvadzo here. Vataura kuti pane hembe dzatakatengerwa namainini. Vakazodzitora vakapisa nekuda kwekuti isu taita maricho kwataita maricho saka vaita hamusi kutipawo zvamuri kuuya nazvo kubva kumaricho. Inini hangu chandingakwanisa kuti nditi apo kwakuchikonikudha nekuzadzisa vamwe pacho vana sevanawo vanonga vachitarisirawo rudo kubva kuna baba namai, asi rudo rwaari kuona rudo rwaari kuona ari kungoona rudo rwababa asi rwamai pasina. Budira kuti mai anotaurawo masoko ekuti kana atsamwa munhu wekuti haadi kutsiurika baba kutiwo chimbotipai, nekuti tinogona kunga tiri kudzoka munyaya yatanzwa. Chimbotipai background yenyu nevana ava, because vana ava zviri kuratidza kuti mai vacho avapo pana vari kugara nababa nagogo namainini. Mai vari kupi vevana? Mai avo vari kumuzarabani. Ndakavatora ndikati na teme yapfuura iyo. Ndakatora mai vacho kumuzarabani. Makamitisa variko here ko? Variko. Makangomitisana mai vari kumuzarabani ikoko? Aiwa, takatogara ritesi namainini wavo vakatomugara wese. Makambogara navo madzimai aya ari 2 ari wese kuita barika? Kuita barika kambogara wese. Mai vevana ava ndiye mudzimai wenyu mukuru? Ndiye mukadzi mukuru. Saka akazosiya musha? Akazosiya musha akaenda kumusha kwake. Indawa chikonzero nei vakasiya musha? Akangoti nini handiparipi. Vakati handichadi zvebarika. Saka mai vakati handidi barika. Ubva vaenda nevana. Vakaenda navo vana? Vakatakura vana. Mushure mekuti ndamuti siyai vana, vakati vana vangu handisii. Shuwa vangu vari vadiki. Vakatakura vana vakaenda navo. Imobva mazoteera vana? Vana ndakatofonerwa ndiwo achiti uyatore vana, ndinoda kudawo vana ivo. Saka ndaenda kunotora vana ivo gore rapo. Saka makafonerwa navo kuti uyai mutore vana, imi mamagara makutongovadawo vana? Vana ndaitovaada sezvo ndana nenguva yakareba ndisati ndavaona. Tumirawo mare. Asi kuvaona padhuze ndanera nenguva, saka ndane chido chekuti ndimboonawo vana vangu padhuze. Ndivachengete ndega. Mai vacho vakati uya utore, ndikasvika ndikawira namai vacho ndikatora vana ndikadini. Ndikavaudza kuno kwaMutare. Mwedzi teme yapera, maini vacho vanga vasipo. Vanga vasiyawo musha. Saka vana vaigara nagogo maini asitauya. Maini paakauya ndopakatange huhu yekuitika iyi yekusawirirana kwaari kuita ndiwo mai nevana. Saka ndiyo nhau iripo kuti vana vanotaudzana masoko akakura, mai vacho vanotaurawo masoko akakura kuvana, havasi kutorana nenzira yakanaka. Saka mimi makatarisa nyaya iyi sababa, ari wrong ndiani? Ndingati uyu ari wrong, vese vari wrong nokuti mai vanofanira kuziva kuti vana vana vaziva kuti ndimai. Ndo ndingati ipapo kuti azive kuti ndimai, chero kanditi mai akanditi shambu ini handifanira kuti ndizotorawo shambu ndoshamburawo mai. Ndinofanira kunga ndichizivawo kuti ndimai chete. Iwo mai uchiziva kuti mwana watadza kutadza uku, roranga uchiziva kuti mwana, kuti wazobudise muromo kuti kune mwana hausi mwana wangu, andina mwana wezera rakadai, kana kuti watadza ndizvo, kana kuti mai wako ihure. Ndo masoko amwe kuti mwana adozotire zvinhu zvakadaro. Kana paakazotsamwa panyaya yehembe idzi kuti angazoti vape mwana hembe, kupedzisira kutora futi hembe dzacho kudzipisa, chero anga ashaisha kuti ane mari dzari kuona kusaidhi, dzari kudya kusaidhi, dzari kushanda kusaidhi vana ivavo vasikapiwo mainini, vobva vasvika kutora hembe dzavapa vana opisa. Ipapo ndina kupafarira hangu ipapo, kutsamwa kuriko, asi mwana sezvo wakatouya panapa nditori nevana vangu, ndivana ivavo unotoaziva, vakagara navo vakatitoziva kuti murume nduda nemurume nevana vake. Mune mamwe masoko here baba munoda kutaura? Masoko andinawo ndekuti iyezvizvi vana ava zvakutonga yapatoo nenyaya yapo vanapo, nokuti ndakatozwa iye mukadzi wacho watogara atipopota kutozwisana kana kugarisana kwacho mumba kubudikidza nemasoko iwayo kuti vana vari kudai, vari kundidai. Saka iwo ndiwo kutadza kukondrora vana, ndizvo ndinokondrora nenzira ine hangu zvekuti nditore shamburo womwana. Sepato rekuti mwana wacho wakauya akura, chatangomupe shamhu kumurove neshamhu, handikwanisa, asi ndomutaura mazvo
Saka izvozvi zvamaakuda maonero amakazviita vana vari kuti vande kuende kuna mai vavo. Ya chandiri kuda rubatsiro kudai kuti pane unokwanisa kuprefer kuti dai nyaya zvikwereti yakawa mabasa kuti ndikashandira kuti mari vana vabude havo vari safe vaende kuna mai vavo. Hamutorina mari yekuti vaende? Mari handitorina, handinayo. Kunoita mari kubva kuno kusvika kuna mai vavo? Kubve mamutare muno $10 kuMuharare vari vaviri 20 kusvika ikoko ikakwanisa $35 yanokwana anosvika na 36 vari 2 anosvika kuna mai vavo. 36 na $40. Saka tongoti rafuri pari kudiwa $40 kuti vana vaende vasvike pana mai vavo. Mai vacho ndakatotaura nawo nezuro ndichataurira kusvika ati iwo iona kana iwo mai ninaro kuti anzi vanosvika pakuningirina kukandira nemashoko nevana. Vana ivava vakasatora sevana mangwana kana akazororwa haazodyiwa here sendi revana ivavo. Ndikati inini kuona kwangu inini haadyi kana sendi bozi. Nditifunga pane chimwe chikamu chaangabata kubva pezviri bozi haasi kushingirira kuziva kuti mwana unotadza wakarerwa ari kusaidi saka ane hunhu hwawo hwake hweikoko asi ngatipo flow yekuzoti mwana ozoziva kuti flow yani kuti ndimai. Okay. Vakadaro paigadzisika asi kugadzika kwai kwakunetsa nokuti vana meno pavanotoka kuvhunduka. Ndazwa muchitaura nhau yekuti muruda vanokubatsirai kuti pawanikwe mari yebhazi yekuti vana vaende. Imi hamusi kushanda here baba? Handisi kushanda, ndakatogara. Makatogara kushaya basa here? Kutoshaya basa chaiko, mabasa totoita ngekumari icho. Nhasi wambodaidzwapo wambosakura wakoka $5 apa kanonga kakamirwa zvekutenge chikafu kanda zvekuenda kuskuru fees. Ndine mhuri dzinokwana 4 vana vaisa vari kuda kubhadharirwa chikoro, vana vari vachienda chikoro. Ava ndakatovabhadharira. Ko mukaona vanhu vari kuti baba mwashita takuwanirai basa munorida here? Ndinorida hangu kundoshanda kuti ndikwanise kuriritira mhuri yangu irarame zviri nani. Zviri nani nokuti otherwise pamwe kupereredza kwemari inoitise mitauro yakadai. Kuda nombosvika panguva yekuzvifunga kuti pamwe kudaro nenyaya yekuti mari inonga isipo. Saka maproblem anopedzisira awanda. Saka kana mari iripo pamwe pacho unogona kuvhara bopoto kana zvinonetsa nekuda kwemari. Mazvita wamashita. Tinotenda nenguva yenyu. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yaba kanjanda uyai kani muone eutaka njanda waya waita mukurumbira Utindi TV kamakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana wavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevision Utende baba nesuo tasimuka tarirai.